David. Abo, madam rise. Ndo madam ere. Ndo madam. Ndo zvamakaita. Aiwa. Ndo zvatakaita. Ya, ni Makorokoto kapata mire kure nekure kaunge shamari neshamari. Aiwa. Unofana kutobata mukadzi wako. Agika. Bata so. Wambata so. Aiwa, kandi muri mukadzi nemurume. Ai, wakani muri mukadzi nemurume. Chishona chakuta seu. Shona. Asi mukadzi wako eri muno. Kuswa ndiye. Aiwa, kapata wana nokaja kugutsikana unyasona kuti zvishwa ndiye ere. Ika. Aiwa, ye karamba kabata ipapo. Sasiye ipapo. Saka makasimbere mai. Oh, kumushande ku? Kwa Mtare. Unozero kuti unobva kwa Mtare. Andoziya. Oh, vanoera chi? Vanoera shiri. Yeah? Shiri. Okay. Apa takazvibatira chimongo chiripo. Wife material. Yeah? Madzimai makasangana kupi kole mukomana? Ipapa. Papi? Ipapa. Oh. But ari kunyatsoita zvamunoda ere? Abo. Because tomuziya nembiri yekuomera ari kuburitse mari. Anombotra. Oh, so far so good. So far so. Pili kuhanzi ruguru. Kufamba seki. All right. Oh, saka pambera patatarisa ichi because tirifana kuona mwana wa first born yenyu. Eh? Zviri kuite? Ari kugonere mukomana? Eh? Oh. Sabhilibu hanzi kufamba chinhu ka. Aiwa. Eh? We'll try out this. Bata wakazvibatira chimoko chiripo. Mukadzi akadzikama. Asi ane wedu Mbare munomu. Aiwa, ndizvatoudza kuti kwainde vakasiyana nevakadzi vemunomu. Vakadzi vemunomu andasi? Anodzikama nika? Anodzikama. But uyu akadzikama. Ndatinyasosvika padhendi komona anga achitorwa basa. Ende maroeko ari kugona kumixa. Aiwa, ndokubasa kwawo. Oh, ko nhunzi ari kuuraya. Zvatizotarisa zvobata anofanika kudaro. Handi makati munoda anogona kuuraya nhunzi. Aiwa, anongongwarira izvozvi. But apauda muchato ma. Unoita ere muchato? Aiwa, tinetarisiro. Yo, but ukumuda ere muchato? Aiwa, tinetarisiro muchato unodiwa. Because munofana kuchatiswa nemimi. Because angwa netime ka usati waita chimoko plus hey. Mama dara. Apa ndipo kwanyasogona manje aiwa apa. Aiwa apa ndokupasando. Apa chimoko chacho chakadzikama bo. Aiwa. Taura itinzo. Munozvinzo kutaura. Zakwana ndio? Abo. Na iri bo Mr. Bilani.